Mambo aripopamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo unepo pamsiwo Hallelujah, unde aripamsiwo. Reruponeso zekuguya, zino zirikuitika, toona nekukasika, wakanaka pamsiwo unde pamsiwo hallelujah unde ari pamsiwo. Kwaziwayo vateereri, tinokuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera vari Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Brother Noah Ncube vari kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai muchirongwa chakanaka kudai. Tinoda kutenda nhasi tiri kutarisa zvakare zano reruponeso. Mugona kuti zano reruponeso part 2 sezvo muchikamu chakapfuura takaita part 1 yacho. Tiri kukurukura pamusoro pezano reruponeso. Chimwe chinhu chakabuda ndechekuti rudo rwaMwari runoratidzwa, rudo rwaMwari kwatiri runobuda pachena muzano reruponeso. Zano reruponeso kuti rijeke rinyatsonzwisisika, tinoridzidza tichitarisa zviri kuitika musanctuary. Zano reruponeso ibasa riri kuitwa naMwari ari muofisi yake nekutaura kwakajairika. Okay. Munzvimbo maanogara maanoshanda ari kudenga inonzi nzvimbo tsvene. Okay. Kana kuti mutemberi yokudenga. Alright. Saka Mwari muurongwa hwake akaona kuti pfungwa dzedu dzinganetseke kunzwisisa nyaya iyi. Saka akaronga kuuya kuzoidzidzisa nemifananidzo. Ndopaakauya kuzodzidzisa vaIsraeri vakasiya vapuwa basa rekuzodzidzisawo dzimwe ndudzi dzese. Ndosaka akati kwaIsraeri kuvakwe sanctuary, kuvakwe nzvimbo tsvene yakafanana neiri kudenga. Saka zvaizoitika pasanctuary apa nevanhu vainge vatadza ndo zvinofananidzira zviri kuitika in the bigger picture. Kana munhu wese atadza anoregererwa sei, chitema chinobva sei paari kuti agamuchirwe ayananiswe naMwari. Saka takaona isusu muhurukuro yedu yakapfuura kuti mutadzi aiuya kana asvika pasanctuary aine chipiriso chezvivi, aisa maoko ake pamusoro pechipiriso oreurura chitema chobva pamutadzi choenda pachipiriso. Asi nekuti chitema chinouraya, mutadzi uyu areurura atendeuka ndiye aicheka chipiriso ouraya, ropa robuda pachipiriso, chipiriso ndo chafa panzvimbo yemutadzi, ndo chafa sesubstitute. Mwari ogashira kufa kwechipiriso, mutadzi osununguka oenda. Mutadzi amira padivi, muprista aibva auya oenda paropa rabuda pachipiriso, ndo pane chitema chiya, otakura chitema chiri muropa oenda nacho musanctuary onozora pakete pajira riri musanctuary. Kana azora ipapo, dzimwe nguva aidya dzimwe nyama dzechipiriso
iye uchizopinda musanctuary akatakura chitema chiya chabva pamutadzi chaenda pachipiriso chotakurwa nemuprista chonosiyiwa musanctuary. So in summary, chitema chaibva pamunhu chosara kusanctuary. That's right. All right. Asi kusara uku manje kwanga kuri temporary. Aina kuto yenge isati yapera nayo. Aiwa yenge isati yapera. Okay. Yenge isati yapera. Nekuti kuzorwa kwaitwa ropa kauko nemamwe mazwi kana muchidzidza zvakadzama kwaive kurekodwa kwechitema chemutadzi uyawe. Record yosara mutembe. Record yosara musanctuary. All right. Iye wochenda akaita sei? Akachena. Akasununguka. All right. Asi zvanga zviri temporary. All right. Kuzosvikira panguva yekuparadzwa kwechitema zvachose. Kana chiri zvanga zviri temporary betere. Zvoreva kuti panga paine mukana wekuti atore chitema chake back. Oye uya atanga kumbouya uya. Auya nacho kusanctuary kawo. Paive nemukana panga pane room yekuti aigona kuchitora bag kubva musanctuary muya muchazoona patinoenda. All right. No, yes. All right. Regara tiende pamberi munhau yedu kuna Exodus 26 pavhesi ya 33. Right. Urembedze chidzitiro pasi pezvikomberedzo ugoisamo areka yechipupuriro mukati mechidzitiro. Chidzitiro chigova kwamuri chinhu chinoparadzanisa pakati penzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene-tsvene. Very good. Now sanctuary yakanzi igadzirwe naMozisi yanga ine mipanda miviri kana kuti tingati yanga ine 2 rooms. Room yekutanga ndo yainzi nzvimbo tsvene, holy place. Poita curtain rainge rakatambanudzwa across ndo raiparadzanisa nerumu yeseri yainzi nzvimbo tsvene-tsvene, most holy place. Okay. Saka kuseri uko kunzvimbo tsvene-tsvene ndokuri kunzi kwaive neareka yesungano. Areka yesungano zvongoreva kuti ndokwaive nebhokisi rakanga rakaiswa mitemo ine gumi. Kuseri sungano iri mukati. Inonzi matombo esungano. Anga ari matombo emitemo ine gumi yanga iri kuseri. Saka paketeni iri rakanga richiparadzanisa nzvimbo mbiri idzi, holy nemost holy place. Saka kuno kwekutanga kweketeni ndo yanga iri room yekutanga. All right. Saka zvaiitika manje ndezvekuti zuva nezuva paiuya vatadzi vaya kusanctuary osvoreurura zvitema zvake hwai yourayiwa kana mbudzi zvotakurwa. Muprista aishanda pasanctuary aipinda neropa asi aisvopinda mukamuri yokutanga munzvimbo tsvene muholy place oenda paketeni ari nekusaidhi kuno kwaatanga ari. Ipapo ndo paaisvozora ropa. Patati isusu inenge rekodhi yezvivi zvako. Saka ipapo ndo paisvosiyiwa parekodhwa chitema chemutadzi. Okay. Saka zvaita sokuti zuva rimwe nerimwe pari kuuya mutadzi ari kungouya chitema chake chosara imomo musanctuary, chosara muholy place. Okay. Ngatinzwei zvimwe zvinoitwa nechitema kana chaitwa nemunhu kuna Leviticus 18 vhesi ya 24. Regai kuzvisvibisa kune chimwe chaizvozvi, nekuti vahedheni vakasvibiswa nezvinhu izvi zvose, ivo vandakadzinga pamberi penyu. Right. Mwari ari kuudza vaIsraeri kuti mukaita tsika idzi kaidzi, mukaita zvitema izvi, munozvisvibisa pamberi pangu. All right. Uri kunzwa kungai kuti chitema, that's ichi defilement, kuzvisvibisa. All right. Chitema kana chaitwa nemunhu hachisi munhu ari zvaanga ari pakutanga, chinosiya munhu iye asviba pamberi paMwari. Apa tikapa asina kusviba kanditi tatisu zvaendeswa rekodhi mukati. Asi paachiita the moment yaachiita pasati paitwa transaction iye kuti transfer akasviba. Saka paanobva kumba kwake uko nehwaika akasviba. Kusvika asvika aisa maoko pamusoro pehwai yosviba.
waiyobva yasviba yobuda ropa rasviba ndo pane chitema chiya chotakurwa nemupurisita saka asviba futi onozora musanctuary masviba ndo masviba manje. Alright. Saka every day vatadzi vaidzokera kumba vachena but kwavabva kwasara kwasviba kwadefiled. Alright. Handiti mapaona right. Saka pane zuva rakarongwa mumaservices aya rekuchenesa nzvimbo iyoyi tsvenei, rekuchenesa sanctuary iri kusvibiswa mazuva ese nezvitema zviri kusaramo zviri kuunganamo esitwe. Regai tinzwe kuna Levitika 16 toda kuverenga vhesi 29 vhesi 30 vhesi 33 ne34. Teererai zvakanaka vateereri. Levitika 16 vhesi 29 right. Unofanira kuva murayiro usingaperi kwamuri. Nemwedzi wechinomwe nezuva regumi remwedzi munofanira kuchema pamweya yenyu nekusabata mabasa ose, kana ari munhu akaberekwa pakati penyu kana ari mutorwa ugere pakati penyu. Vhesi 30 nekuti munofanira kuyananisirwa nezuva iro kuti munatswe, munofanira kunatswa pazvivi zvenyu zvose pamberi paJehovha. Vhesi 33 unofanira kuyananisira nzvimbo tsvene, uye unofanira kuyananisira tende rokusongana neatari, uye unofanira kuyananisira vaprista nevanhu vose veungano. Saka paive nezuva 1 rakanga rakatsaurwa naMwari pane zvaiitika kusanctuary. Zuva iri raive zuva rekuchenesa sanctuary. Alright. Saka zuva irori ranga riri musi wa10 wemwedzi wechi7 wegore. Saka gore rega raitive dheti rakanga rakasetwa zvokuti vaIsraeri vaitoziva kuti musi wa10 wemwedzi wechi7 pane special service yekunochenesa sanctuary. Alright. Yekunoklina zvitema zvese zviya zvanga zvichiungana imomo. Saka ndo pari kunzi panapa Mwari achirayira anoti unofanira kunatsa. Indazonzi hanzi iyo nzvimbo tsvene ngainatswe nevanhu nemuprista wacho wokureva kuti vanga vachisviba gore rese nemaprocess ayo. Exactly. Right. Saka Leviticus chapter 16 mukaiverenga yese inotsanangura maservices aiitwa nemaactivities aiitwa pazuva iroriri. Zuva rekunatswa kwesanctuary, zuva rekucheneswa kwesanctuary, kana kuti zuva rekudzikinurwa kwevaIsraeri. Regai timbonzwa mumhanzi tigouya toenda mberi nehuku redu. Tichazoonana osona tenzitoonana ndinodisa kumuona Jesu wakandifira ndichazomuona tenzi yomiri kwedenga tichazoonana naye kare kumusha na siandire kumona singe kudawira simusi unohoya Jesu uchazo onwa ndichazomuona tenzi yomiri kwedenga tichazoonana naye kare kumusha tichafara pamwe naye urombo wasoperane nzira dzaruramiswa zvedima zvacheniswa ndichazomuona tenzi yomiri kwedenga tichazoonana naye kare kumusha toonana ngerufaro kuonane kuziwa iye mununuri wangu Jesu unondibisa
ndichazomuona tenzi yomiri kwedenga tichazoonana naye kare kare kumusha. Tinomuchingamidza zvakare vateereri. Tiri kuenda mberi nehurukuro yedu tichitarisa urongwa hwaMwari pakuponesa munhu. Kuti munhu apone anofanira kutoparadzaniswa nechitema. Ndokarongero kakaita Mwari. Ngatisakanganwa kuti basa irori rinoitwa musanctuary yokudenga. Asi sanctuary yepano pasi yakaisiwa naMwari kuitira kuti batike. Kuzvidzikisa kuisa papfungwa dzemunhu nekuda kweuduku hwepfungwa dzedu bete. Tiite kaidea kuti zviri kufamba sei kudenga uko. Saka pazuva rekucheneswa kwesanctuary tisakanganwa kuti tati every day zvitema zvaiungana musanctuary. Koita zuva rimwe chete rainzi zuva rekuchenesa nzvimbo tsvene. Zuva iroro maprista aya aibata basa every day aya havasiriwo vaizoofficiate apo. Kwaiuya muprista mukuru manje, the high priest. Ndiye aiita basa pazuva irori. Saka sevhisi yacho yaifamba yakadaiwo. Munaverenga Leviticus 16 yese inonyatsokutsanangurira maactivities acho ese. Tichangotaura muchidimbu. Saka zvaiitika ndezvekuti kwaiuyiwa nembudzi mbiri pazuva irori. Pasevhisi iri kuitwa nemuprista mukuru. Saka mbudzi mbiri idzi dzaiti kana vauya nadzo vaikanda mijenya. Mujenya zvinenge akati maybe tingaconfuse vateereri hazvina kufanana nekutosa sezvinoita koiri vachitosa kuti timu yebhora iri kutanga kuroyera bhora uku ndeipi ingotaura ilanguage yakadaro kuti vadzivisa vateereri unosimplifya zvinhu so uchizviisa mumazuva ati. Saka hanzi paikandwa mijenya kana kuti paitoswa rekatitore mavara ashatiswa nevabetera kuti patsaurwe pambudzi mbiri idzi. Nokuti dzaifanira kutsaurwa Mwari otsaura yake. Kosara imwe yaipuwa zita rokuti yaazazeri kana kuti yokurashira. Saka Mwari aiti kana atsaura yake yaari kuda pambudzi mbiri dzauya idzi, muprista mukuru manje aiuraya iya yatsaurwa yaMwari iyaya. Ndo yaaiuraya. Otora ropa rayo opinda musanctuary. Kana apinda musanctuary aisanogumira, akanga asingagumire mukamuri yekutanga. Holy place. Aiwa. Ainovhura keteni. Oenda kune HP. Oenda kuseri kweketeni. Mumost holy place kana kuti munzvimbo tsvene tsvene. Saka asvika imomo manje aisvokumbira kuna Mwari achireverera vaIsraeri. Aikumbira kuti kudii? Ndo pandoda unzwa ipapa. Anoti Mwari tapota bvumireiwo zvitema zvevaIsraeri zvakarekodwa muno musanctuary. Zviya zvaizorerwa ropa paketeni. Seri kweketeni yaive rekodi. Saka anenge akuti rekodi munayo muno. Saka tiri kukumbirawo Mwari bvumirai zvitema izvi kuti zvibve muno zviende kunorasirwa kure nesu. Zvisazodzoke futi kwaIsraeri nekusingaperi. Saka aikumbira, kana akumbira kudaro Mwari vabvuma aibuda mumupanda mutsvene tsvene. Ouya manje muprista uyu atakura zvitema zvese zviya zvanga zviri musanctuary zvatingati zvaitutirwa gore rese zvese zviya. Saka kureva kuti pakutransferika futi zvapa muprista manje futi. Saka uko kwasara kwaaraiti kwachena uko. Saka muprista obuda panze nazvo zvitema akazvitaura zveIsraeri yose zvegore rese. Osvikoenda pambudzi mhenyu iya yaAzazeria isina kuurayiwa iya. Oisa maoko pamusoro payo. Oreurura zvitema zvese zvaIsraeri. Zvese zvitema zvakatendeuka pazviri zvikareururwa zvikabva zvasiyiwa nemunhu zvese
zvoenda pambudzi yaazazeri. Saka itransfer futi kai. Yatransfer futi. Yabva pamuprista zvaapambudzi. Zvaapambudzi mhenyu. Saka mbudzi iyaya manje yaibva yatakurwa iri mhenyu. Yeiswa pamafudzi ejaya rainge rakasarudzwa. Rakasimba. Rotakura mbudzi iyaya roenda nayo kurenje kusango kusingagare vanhu. Ronosiya rairasira ikoko iri mhenyu. Alright. Yosara ichidzungaira ikoko nezvitema zvevaIsraeri zvese. Alright. Saka uri kuona zviri kuitika panapa Betera. Musati mataura. Yes. Process iri kubatsira vakauya nezvivi kai. Exactly. Aine neakati ndiri mudhiniwe akaramba ari uko. Aiwa uyo ana chichaka akatakura. Achina izvi zviri kuzoe nazvo noraswa ndezviya zvakambopinda neprocess dzatakadzidza dziya. Okay. Zvakapinda musanctuary ndo zvinoenda naAzazeri mbudzi yokurasira. Alright. Asina kureurura, asina kutendeuka, anacho chake. Alright. Andiro babata. Saka unoona tsika iyoyo yekutandira yekurasira mbudzi nehuku. Ndo inoda kumbotoredzerwa mutsika dzedu atema vateereri. Unombozona kume musha kwabugero vanhu vachirasira mbudzi vachitandira huku. Vanenge vaida kufananidzira tsika iyoyi kunyangwe zvisingazonobvisi mhosva pakati paMwari nemunhu. Alright. Saka asi kaidea kanoda kunge kakanofanana nepa. Vanoda kufananidzira netsika iyoyi yaitika kwaIsraeri. But vanenge vakanyanyorasika here mufundisi, because ndofunga vateereri munobvumirana neni kuti kwamunogara kuchine mbudzi dzinorasirirwa nemachongwe ehuku. Unenge uchiona pagrowth point pachinzi mbudzi yakarasirirwa musaidye musadidi nacho. Ende mbudzi yacho inobva yaitobhihevhe yekuti unototi kutoita kunge isingazivi kunowanikwa dzimwe mbudzi. Muri kuti here nhasi kukaita akukurudzira kuti udai kuti zvinokunetsa zvibve pauri, muri kuti here arasika munhu uyu? Isi tiri kuona zvinenge zvakada kudaro mubhaibheri. Right. Unotidzorera kuchidzidzo chatakaita muchikamu chakapfuura. Takanzwa kuti ropa remombe nerembudzi pana vaHebrew 10:4 handiro rinobvisa zvitema. Alright. Asi ropa raKristu. Kureva kuti ukange wakunotandira mbudzi uri kuita nharo neshoko. Riri kuti hapachadiwe mbudzi. Hapachadiwe hwai. Hapachadiwe shiri. Aiwa. Nguva yehwai neshiri nembudzi yakapfuura. But tichiri kunzarwa mufundisi. Tichiri kutoenda nazvo. Imi ndozvamune mashoko akanaka. Tetai vateereri vedu kuti vatoona kuti ishoko raMwari riri kuratidza kuti nyaya yainongedzera Kristu. Right. Anotakura zvivi zvedu. Sure. Saka Azazeri zveshuwa yaitakurwa yoenda kurenje. Patinonopedza chidzidzo chedu chikai zvichabuda pachena kuti kutandira kwedu kwemazuva ano tinotandira sei. Saka hatite ichanobuda. Rega tiende pana Leviticus 23 vhesi ya27 kuenda pa30. Iri kuti zuva regumi remwedzi uyu wechinomwe izuva rekuyananisira. Munofanira kuita naro ungano tsvene, munofanira kuchema pamweya yenyu nekuigira Jehovha chipiriso chinoitwa nomoto. Nemusi uyu musabata basa ripi neripi, nekuti izuva rekuyananisirwa kuti muyananisirwe pamberi paJehovha Mwari wenyu. Nekuti ani nani asingacheme pamweya wake nemusi iwoyo achabviswa pakati perudzi rwake. Nomunhu upi noupi unobata basa ripi neripi nemusi uyu, munhu uyo ndichamuparadza pakati perudzi rwake. Right. Musi wekuchenesa sanctuary uyu hakuna muIsraeri aenda kumunda kwake. Hakuna muIsraeri aenda kuindustry kwake. Hakuna muIsraeri aenda kumaprojects kwake. Vese vaikotonoka vouya kuzotenderedza sanctuary. Saka muprista paanenge achiita sevhisi idzi dzembudzi kupinda musanctuary nekubuda, muIsraeri mumwe nemumwe anenge achichema kuti ndapota tenzi zvitema zvangu zvakarekodwa musanctuary, itai zvitakurwe naAzazeri zviende ndisare ndasungunuka zvachese. Saka kurava kuti vanhu apa vaiuya paya during the year vaitoziva kuti nyaya yanaka but haina kupera. Saka hana ndofunga dzaigara dzichitoti dhei riya richauya rii. Right. Saka panosvika dhei ndo pamuri kuti vaibva
vese vaiuya because vaiziva kuti mukati megore zvanga zviitika zviri tembarari. Nhasi takuenda kunobviswa kwezvitema zviri permanent zvakasarawo. But Mwari ari kuti manje asina kureurura chitema chake chikauya kusanctuary, ndiri kumubvisa pavaIsraeri. Asina kuuya kuzochema nevamwe kunyangwe akamboreurura chitema chikauya kusanctuary, ndiri kumuparadza. Pabatanga. Saka zuva irika munhu wese aifanira kutouya. Kana usina kuuya kunyangwe wakamboreurura, zvaita sekunge wati changu ndiri kuchida bheki. Ndauda kutobvunza kuti but wakasiya kana usina kupedzisa apa. Wasiya usina kupedzisa nyaya yako. Saka Mwari aikubvisa pakati pevaIsraeri. Saka kana vanhu vachema zvese zvaitwa izvi Azazeri yaenda, vanhu vaiti haleluya kuti Mwari ngaakudzwe, voenda kudzimba vachipembera. Vaparadzaniswa nechitema chavo. Chinzwa manje pana vaHebheru 9 pavhesi ya6 kuinda pa9 kuti zvaimborevei zvese izvi. Zvinhu izvi zvakati zvagadzirwa saizvozvo, vaprista vaipinda mutebhanekeri yokutanga nguva dzose vachibata mabasa okushumira Mwari. Asi mune yechipiri muprista mukuru waipinda ari oga, kamwe chete negore, asingapinda asina ropa raaizvibayira iye nezvivi zvevanhu. Mweya Mutsvene achiratidza chinhu ichi, kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa, tebhanekeri yokutanga ichimire. Wakanga uri mufananidzo wenguva ino, vanobayira nayo zvipo nezvibayiro zvisingagone kukwanisa pahana yake iye unoshumira. Saka hanzi zvese wapazvoka zvaiitika zvese pasanctuary kubatanidzira nezuva iri rekucheneswa kwesanctuary. Hanzi waiva mufananidzo. Ndapanzwa ipapo. Ndopanzwa. Wokufananidzira chi? Nguva ino yatiri ino. Handiti mapaona ka. Saka nguva ino yatiri ino iyi kuurayiwa kwehwaidziya hatiendei pana Mateo 27 pavhesi ya50 na51. Nonzwa hwai dzese dziya dzainge dzichiurayiwa zuva nezuva, dziya dzichiurayiwa nembudzi neshiri dzaiurayiwa pasanctuary, zvainongedzera, zvaishurudzira nguva yataa mukati mayo. Verse 50 Mateo 27. Zvino Jesu akadanidzirazve nenzwi guru, akarega mweya wake. Ipapo tarira, chidzitiro chetemberi chakabvaruka nepakati, kubva kumusoro kusvika pasi, nyika ikadengeneka, mabwe akatsemuka. Ubata zvakataka yairitaurwa panapa. Ndaona pataurwa nyaya yetemberi futi hanzi chidzitiro. Chiri kunzi chidzitiro ndoketeni riya riri musanctuary raikamuranisa mipanda miviri kuti munzvimbo tsvene holy place nemost holy place. Handiti vasona keteni riya ndo riri kunzi chidzitiro. Saka zviri kunzi musi wakafa Jesu paKalvari mandi wanga uri musi wePassover. Saka musi wafa Jesu achifa paKalvari, chii chakaitika? Hanzi pakaita earthquake yakasheka, handitika yasheka kusanctuary yakanga yakavakwa iya yakanzi paJerusarema iyaya. Ndo kwakati chidzitiro chiya chakatsemuka kuti keteni riya ndobva rabvaruka. Riya raisizorwa paisizorwa ropa paya ndobva papfaruka. Hapasisina pekuzorwa ropa. Saka chii chiri kubuda panapa? Kuti sevhisi dziya dzaiitwa nevaprista vevanhu dziya kwaIsraeri dzekunozora ropa paketeni vachiuraya makwai hapasisina pekurizora. Saka handiti vasona. In other words, pari kunzi maservices aya aguma. Aiitwa pasanctuary. Saka pakafa Jesu, kutsemuka kweketeni kuratidza kuti pamaisizorera rekodhi yezvivava nemaprocess ari kuitwa musanctuary zvaguma nekufa kwaKristu. Uyu yaive foto yamakafanotumirwa, but muridzi auya. Haucharapi wakambundira foto yemuridzi auya. Chibva imuno musanctuary. Kubva nhasi zvaitika paKalvari zvakukunongedzerai kuti nyaya yatanga manje kusanctuary kune office chaiyo. Ibva waenda pana Hebrews 9 iya yatamboerenga ya pavhesi ya11 na 12 unzwe iri kuti
asi Kristu akati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura nepakukwana, isina kuitwa nemaoko, ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo kamwe chete, zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro nekusingaperi. Munozotsanangura pane pandoda kuubvunza mufundisi. Muri kuti keteni parakabvaruka masevhisi aiitwa aya aive ari faniro picture yekutiratidza zano raMwari zvariri, Jesu achifa zvakabva zvapera, kusanganisira nezvimwe zvese zvaiitwa imomo zvekurayauraya. Pari kundinetsa ndepekuti ndofunga sanctuary yamataura pamakadzisa last week, ndakambonoti verenge even vateereri vanoti verenge. Musanctuary mama muchitaura muye mune zvaitwa zvekubatidza mwenje, zvekuisa incense, vaprista vachidaro. Saka kana ndakunzwai zvakanaka muchiti pakafa Jesu zvakapera, kuraya kuti nemaprocess aya akapera here? Mirai ndinyatsobvunza, because chinondinetsa ndechekuti ndanzwa futi vhesi rataverenga rakuti Jesu ndiye muprista. Nekubvaruka kwaita keteni kuya pamati waive Passover, gwaya harina kuzourayiwa mufuti wafa Jesu. Muri kunge muri kutoti basa revaprista rakabva rapera, but isusu tichinawo nhasi. Ndopandoda kuti ndibatsire ishua. Rega titange tatora zvekutaurwa nendima iyi. Jesu pekutanga achiintroduced naJohani, his forerunner, John 1:29, anoti gwayana raMwari. Tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Akauya segwayana. Ndobva aenda paCalvary. Kufa kwaakaita kwaitova kufa kwegwayana. Ndizvozvo achifa ndopari kunzi naIsaya Mwari akaisa zvitema zvedu zvese pamusoro pake, ndozvakamuuraya. Afa kudaro, sekudzidza kwatinoita, akavigwa, akazomuka nezuva retatu. Amuka manje, akatora ofisi nyowani, ndoiri kunzi akamuka amuprista. Saka paakafa paCalvary akati makwai achaisa, hakusina hwai ichafa futi pasanctuary yepano pasi. Ndobva aita zvainongedzerwa nemakwai. Amuka ndobva ati kuvaprista vaive pano pasi, nemiwo machaisa, maive muchinongedzera, maishurudzira inini kutakura kwamaita ropa kuya muchitakura zvivi zvevanhu, vaishurudzira Kristu. Afa sehwai asi amuka semuprista. But haachanotori ropa rehwai manje, aiwa kusanctuary iyo kutemberi akunonombora rake paCalvary, ndo raakasumuka naro, ndobva akwira naro, kwete musanctuary yakatsemuka jira iyi, akakwira kusanctuary yokumirai. Munozotsimbidza ndoda kuti mungondipindura. Mati makwai akachaisa ko vaprista vakachaisa futi because muridzi wacho auya. Toda kutenda mirai timbonzwa kambo tigokurukura nyaya iyoyeyo. Ngatimbofemai. Tenzi kuri kuvuvuta, mananda atokwira, nedenga rese ratosvipa, hatina pekuwanda. Mutirega here tife, musarare tofa, nguva yese yazara nengozi, nenyanza yavaguva. Mananda anonditeerera, nyarara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, muna tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara, zvese zvichanditeerera, nyarara.
sekushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarava, muna tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera, nyararanyi. Tinomuchingamidza zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichikurukura nenyaya yezano reruponeso. Taona munguva fupi yapfuura Jesu achiuya segwayana raMwari, achifa paKalvari, achibva atora nzvimbo yemakwai, mombe, mbudzi, shiri, zvese zvaiurayiwa pasanctuary. Iye akabva afa, atakura zvitema zvedu zvese ipapo, kureva kuti vese vakatendeuka pazvitema zvavo, vakareurura zvitema zvavo kubvira kare iye asati auya, chero nevachareurura iye zvino munguva ino yatiri kurarama, zvese zviri kungonanga pana Jesu. Saka kufa kwake ndo kwakaputira zvaishurudzirwa nehwai nezvipiriso zvese zvaifa. Okay. Asi amuka, anonzi iye akamuka abvisa nguo yehwai manje, as it were. All right. Apfeka youprista, kureva kuti maprisita pano pasi vachaisa. All right. Hakusina muprisita manje wemunhu. Okay. Taana muprisita ari iye Jesu pachake. All right. Nekuti fezi yaakupinda manje haachisiri kushanda musanctuary yepano pasi, haasiri kushanda mutemberi yepano pasi, original ye akuenda kuoriginal manje iri kudenga manje. Yeah. Saka ndo paari kunzi ikoko hakuchaindi ropa rembudzi. All right. Akanotora ropa rake. Okay. Hatinzwei pana vaHebrew 8 vesi ya 1 na 2. Tidzokorore tambomaverenga matsamba. Zvino shoko guru pana izvozvi zvatataura ndiro kuti tinomuprista mukuru wakadai, wakagara kurudyi rwechigaro choushe choumambo kudenga, iye mushumiri wezvinhu zvitsvene newetebhenekeri chaiyo, yakamiswa naShe isina kumiswa nevanhu. Right. Saka Jesu ari kunzi muprista mukuru. Saka vaprista vakuru vanga vari kuva kwaIsraeri vaya vakachaisa futi. Asi ari muprista mukuru, ari kunzi haasi kumira musanctuary yepano pasi yakagadzirwa nevanhu. All right. Iyaya naMoses iyaya. Kana yakavakwa nana Solomoni. Amire musanctuary yokudenga yakagadzirwa naMwari mbune. All right. Munoshandira Mwari muofisi yake. Ndo makamira Jesu imomo. All right. Semuprista mukuru. All right. Right. Kureva kuti zvaaifanoda kuti tidzidze pasanctuary yepanyika. Mwari ari kutasira kuti taane idea. Tochinyatsoziva zviri kuitika kune kudenga. Taona maitiro aiita makwai, vaprista nevaprista vakuru vepanyika. Tikaita idea yemaitidzisa tine taakuita kakuda kuti zivei zviri kuitika kune kudenga. Exactly. All right. Saka ngatisakanganwa zviri pana Hebrews 9 verse 22. Hebrews 9:22. Sakanganwa vateereri. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa, uye kana kusina ropa rinoteurwa hakune kanganwiro. Right. Jesu akauyirei sehwai nekuti chitema chinobviswa neropa. All right. Ndosaka akauya kuti afe. Kuti afe. Ende ndo zvaishurudzirwa nembudzi nehwai. Handiti pakaonaka Hebrews inoenderana naHebrews 10 pavhesi ya 4. Inoti nekuti ropa renzombe nerembudzi haritongogone kubvisa zviri. Right. Kunodiwa ropa kuti zvitema zviregererwe. Right. Asi ropa rinodiwa nyatsonzwisai vateereri. Hakudiwe rembudzi kana remombe. But mufundisi, tokurudzira sei vateereri vedu nekuti munyika yatinogara mufundisi, kunyangwe matsamba yatiri kuadai, unongoona huku dziri kuendwa nadzo nembudzi dzichiendwa nadzo.
ende imi muri kuti futi even vaprista vakachaisa pananhasi tinongoona munhu achinoreurura kumunhu ani mukona ani pepe mataireurura pamuka obatsirwa nemuprista imimi ndakunzwa mune mati zvese zvainongedza izvi zvaiuya pana Kristu saka makwaya akachaisa vaprista vakachaisa saka dambudziko randiri kuona nderekuti imi bhaibheri riri kuti vanhu vakachaisa zvichiri kungoraramika kuti munhu anoenda onoreurura aine mbudzi yake kana huku yake ozvisiya kune mumwe munhu futi tsika iyoyi ichiri kungoramba ichiitika iyi topagadzirisa sei neshoko inzwa 1 John 1 vhesi ya7 tozopaita shuwa mundibatsire 1 John chapter 1 vhesi ya7 iri kutiyo 1 John 1 verse 7 right. Asi kana tichifamba muchiedza saiye ari pachiedza tinoyanana isu neropa raJesu Kristu mwanakomana wake rinotinatsa pazvivi zvose right. Panze kunodiwa ropa kuti zvitema zvipedzwe saka panapa John ari kuisa pachena anoti ropa rinobvisa zvitema zvedu nderaJesu. Alright. Wapabata apo napabata saka kana wapabata ipapo nemivateerera zvakanaka Hebrews 10:4 yatiyo kwetere mbudzi kana remombe saka iyezvi rembudzi neremombe raishanda pamifananidzo kusanctuary yekare pakutransfera zvitema kubva kumutadzi zvichinosara musanctuary asi Jesu auya hatisisiri kuramba tiri pamufananidzo taakubva pamufananidzo unoziva kuti panguva yaIsraeri zvaishanda pasanctuary yepano pasi iwo betera asi Jesu auya zvakamira kushanda kufanana nekudaiwo pane mari yamunoenda nayo kushopu uchinotenga posvika imwe nguva inonzi kwane new currency kwane mari itsva dziya dzekare dzinotopuwa deadline yekuti musi wakati kubva musi wakati haichashanda chero uine yakawanda sei haichatengi chero sweet pakutaura kwavanhu inonzi raazuda imari yaimboshanda asi haichashanda. Alright. Saka kunopira mbudzi nekupira mombe nehuku vanhu chero munhu akaita akaperera kuperera akabata suda. Shame. In other words, alright. Mufundisi zvavari kutaura vateereri vari kuti oraganishandise kuti paakafa pakufa kwaKristu ndo pabva rukajira riyande pari kunzi ndo yaive deadline yekuti zuda iri raifanoita nevaIsraeri rigume. Saka iwe muteereri chirega kuramba uri pazuda uchitemba ndine mari sterei haichatenge kwakungoda Kristu ndiye muprista mukuru neropa rake. Saka vaprista vakachaisa mbudzi dzikachaisa makwaya akachaisa izvozvo hazvichadiwe pachinamato. Chirega kuramba wakabatirira zuda muteereri hatifambei nenguva kuti panouya Kristu tigone kuponeseka. Toda kutenda ndofunga zvajeka vateereri idyai huku dzenyu idyai mbudzi dzenyu zvekurasira kana kunopfugama panoonoti muprista zvakachaisa izvozvo taane new currency kunamata kuburikidza naKristu. Taurai mufundisi. Ende Jesu achitaura vetera kuna Mateo 6 pane pamwe panoti kana muchinamata chero ukaenda muimba yako yemukati ukataura uri ipapo baba vako vari kudenga vanokunzwa vanokuona uri pakawanda. Hazvidi kuti uye pamberi pako idini ipapo mufundisi mirai tigozogadzira vateereri chidzidzo chakabaya chikatyokera vanhu vanongoda kunotonona achipfugama pamberi pemunhu chete. Kunyange Mwari ari kutaura ndinokunzwa kana uri wega tinozoda kuti tibate iyo pamberi. Now Jesu tanzwa isu Bhaibheri richitiro amuka akamuka amuprista. Toda kuti zvinhu zvakaizvi zvirambe zvakajeka kuti akauya sehwai ende uhwai hwake hunoshanda kuvanhu vakatenda kwaari asati auya kumashure uko hunoshanda kune vari kutenda nhasi nevacharamba vachitenda kusvika panoguma nyika. Uhwai hwake hunoshanda nekuti vese vanoreurura nzira ihwani ropa raJesu ndo rinoita kuti zvitema zvavo zvese zviregererwe.
apedza kushanda sehwai akatora roo yemupurisita paamuka ndobva anombora ropa rake. Hakusi kuti literary akatoenda paKalvari kwakunotsvaga pakadonhera ropa rake museFriday uya kwaubva arinombora kuti aende naro kuna baba aihewa. Ari kuzwa kuti kaidea taanako pane zvaitwa panyika zviya. Ilanguage yacho yekuti akaenda achinozvipresenta iye kuna baba sechibayiro. Ndopari kunzi akaenda neropa rake akanoti baba ndauya ini ndakafa paKalvari. Saka akanozvipresenta iye sechibayiro. Saka paari kuenda manje kuna baba ari kuenda semupurisita. Handiti mazviona ka. Saka apa haasi kuzviitira pano pasi ari kuitira musanctuary yokudenga. Asi pane nguva hatigoni kuinda mazviri nemadetails nekuda kwenguva. Pane nguva yaanozobva muchikamu chekumira semupurisita. Zviya zvaiitwa daily pasanctuary zviya ochitora roo yemupurisita mukuru zvaiitwa pazuva rekuchenesa sanctuary. Saka ibasa futi ndo paari kunzi navaHebheru taane mupurisita mukuru kutoreva nguva yatiri kurarama inoyi. Hatiti mapabata ka. Saka zvinogona kunetsa wateerere kana musina kuzvidzidza kuti nguva yakaita semupurisita muduku mirai ndimbodzokorora mati mimi Jesu pane zvatakadzidza pasanctuary yepanyika akatora roo yemakwai asi simba racho risingaperere paafa paKalvari. Vekare venguva yaafa nevaiye zvino ropa iroro vanoreurura richiri kugona kuita kuti vasunungurwe. Ndobva mati amuka ndobva atora roo yemupurisita iye yaitwa nemupurisita achitora ropa regwai rafa achinozora but taakona kuti amuka achazore pasanctuary yepanyika iya yakabvaruka paafa akuita kune kudenga achizvipresenta. Ndobva mati mimi sekudzidza kwatakaita because makati zvaitwa gore rese izvi but kwaizoita zuva 1 pagore raizoda high priest kwete ordinary mupurisita. High priest uya wekuzotora zvivi onozvisa pambudzi yamakati Azazeri. Saka ndopari kunzi here naHebrews iye zvino mazuva ataakurarama Jesu the high priest. Kureva kuti zvoda kufanana nepaya paaienda mu the most holy ochema zvivi zvese kuti Mwari tiregererei. Saka ndofunga pari kujeka vateereri. Saka tiri kuti kuvateereri kazogona kunetsa kuti vati saka dheti racho raakaguma kuva mupristi muduku achiva high priest nderipi patiriye zvine nguva yedu hatigone kuti tinobuda nemadheti iwayo. Asi dai nguva yanga ichitendera taigona kunopapinda. But ngatinzwisise kuti taana high priest ari kudenga. Iye zvino high priest aishanda pazuva rekucheneswa kwesanctuary. Saka Jesu kana apedza basa reuhigh priest ndo panotaurwa kuna zvakasarwa 22 pavhesi ya 11 na 12 iri kuti usina kururama ngaaramba achiita zvisakarurama une tsvina ngaaramba achisvibiswa wakarurama ngaaramba achiita zvakarurama mutsvene ngaaramba achiitwa mutsvene. Tarirai ndinokurumidza kuuya mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Pane nguva manje ichaitwa this declaration kwete pano pasi zvichipinda munzeve dzevanhu aiwa zvinoitika kudenga. Ibasa riri kuitwa mudenga riri kuitwa naJesu reuhigh priest. Pane pazvichanzi zvakwana. Saka kana zvanzi zvakwana manje vanhu vanenge varegererwa ndevanhu vanenge vakatendeuka vakakonfesa zvitema zvavo vakagamuchira Jesu sechibayiro chavo. Ivo vane zvitema zvakaenda kusanctuary yokudenga kwaari. Kana basa rake rapera musanctuary vanhu ivavo vanoramba vari vatsvene havachagoni kudzokera kumashure. Paanobva ipapo pabasa iroro vanga vasati vatendeukawo havachagoni hazvichabatsiri. Unozakada muchinyora exam ka anenge achinivhigileta uya pane paanoti stop writing pens down vanhu vese vobva vakata zvekunyoresa pasi. Kana wanga wakanyora anza dziri correct watopasa hapaisina kufoira. Kana wanga uchiine anza mumusoro usati wainyora watofoira because haicreditwe iri mumusoro yanga usati wanyora hakuisina mamax.
Saka Jesu musi waanobuda musanctuary kuti basa iri rapera anenge apedza kumiririra nekureverera vanhu. Mwari anonzi anoverenga mwoyo mufundisi anogona kuzviona kuti ndauda kutoya kunyaya dzekunamata inenge yapens down ipapo inenge yapens down ipapo. Saka nguva yakwana. Anditi masona kana zvadaro manje Jesu ndo paanobuda musanctuary yokudenga semabudira aita muprista mukuru mumost holy place. Aibuda mumost holy place obva aenda pambudzi yaazazeri ndo paainesa zvitema zvese yoendwa nayo kurenje. Saka Jesu paanobuda mumost holy place kudenga manje anobuda nezvitema zvese zvakareururwa zvikasiyiwa nevanhu zvakasarendwa kwaari zvinobuda zviri paari as it were. Ouya manje azazeri mbudzi iya yaimirira Satani oya yaitakurwa nejaya. Saka anobva asvikozviti pana Satani iwewe ndiwo wakavamba zvitema izvo ukakonzera vana vaMwari kutadza, saka ivo vakazvikandira kwandiri, saka inini ndauya nazvo. Ndinoziva ndiwe muridzi wazvo. Ende ndinoziva matanhauriro atinozviita nemapiro atinozviita. Matsanangurira amaita. Okay, dai kuri kuti vanhu vari kutaurirana ndingaidzi shamwari ndiwo wakavamba nyaya ukakonzera vanhu. Manje vanhu vakaona nyaya inovanetsa iyi vakakandira kwandiri. Manje inini ndadzoka iye ndobva yataurwa pana Mateo 25 tisati Mateo 25 pa41. Zvino achati kuna vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa muende kumoto usingaperi wakagadzirwa dhiabhurosi nevatumwa vake. Saka kuenda kwaAzazeri kurenje manje ndo kuenda kwaDhiabhurosi kunoparadzwa. Asi atakura zvitema zvese zvevaya vakakonfesa kuvanenge vasina ndo vari kunzi vanenge vari kuruboshwe obva vanzi chiendai kumoto wanzwa kuti moto waiwe wani kumoto usingaperi wakagadzirirwa dhiabhurosi nevatumwa vake. Moto uyu wanga usiri wevanhu, wanga wakagadzirirwa Satani nengerozi dzake dziya dzakapanduka dziya dzawakambotaura muchidzidzo. Ndo vaifanira kuparadzwa nemoto. But kune vanhu vacharamba vakabatirira pazvitema zvavo kuti ndichangu handichisiye vasingadi Jesu. Kumandoti Jesu mudzimu wevarungu zvekunabata ndezvenyu vakaputsa chichi vanoramba vari mutsika dzavo dzaiwa musadaro vateereri vedu dzaiveko kare because hakusina munhu chaine stage yatave makore ano anoramba achiti mudzimu wevarungu. Vateereri musadaro. Pane pfungwa yandoda kutsimbidzira tisati taoneka vateereri yamataura yekuti paexam invigilator akati pens down kunyange unguine answer musoro isati yanyorwa pabepa hazvibatsire. Inzwai vateereri, nhasi ndonguva yekuti uye kuna Mwari. Unogona kuva uri kuti no ndoda kuti andagadzirisa zvakati, ndoda kuti andagadzirisa zvakati. Hatizive musi nenguva. Jesus is coming again. Jesu anouya nekukasika. Pfungwa dzawatomboita idzodzo uya udzinyore pabepa nguva yemutsa ichiripo pasati padeedzerwa kuti zvapera. Dai Mwari akukomborei mukudzidza kwataita titore mukana uripo nekuti chokwadi Jesu ari kuuyazve. Tinotenda vateereri, tinoda kuti tisangane muchikamu chinoteera zvakare tichidzidza nyaya idzi. Vane mibvunzo pavanoda kunzwisisa, pavanoda kubatsirwa, kana paine vanhu vanopinda Seventh Day Adventist Church kumaraini kwenyu, endai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi kuti mungabatsirike sei. Asi kana kusina kana kuti chero varipo muchida kukurumidza kuti mubatsirwe, fonai pafoni dzinoteera kana kutumira ma-SMS, ma-WhatsApp message 0774 073 283 0772 415 886 0774 002 591. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Thank you so much. Mwari akukomborerei. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndirwike ndimwimo mutungamirwe tenze ndetungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza
isa andichina zororo ndotsamira kune mwinga